Pamchinjiko pane upenyu, Jesu atinditarise, pasine pfuma ngezvenhando, pamberi ndoona zvakanaka. Mune upenyu mukutarisa, muchinjikwa upenyu hwakanaka, kutarisa Kalvari. Apo ndakamutarisa Jesu, iye akanyemwerera, kuti ndava mumatambudzo, muchinjiko unondisimbisa. Mune upenyu mukutarisa, muchinjiko Kristu, upenyu hwakanaka, kutarisa Kalvari. Ndinozotarisa muchinjiko, ndosimbira muchinjiko, hakuna anozoputsika, panosimbira simba redenga. Mune upenyu mukutarisa, muchinjiko upenyu hwakanaka, kutarisa Kalvari. Mune upenyu mukutarisa, muchinjiko upenyu hwakanaka, kutarisa Kalvari. Upenyu hwakanaka, kutarisa Kalvari. Upenyu hwakanaka, kutarisa Kalvari. Ndoda kukwasai sangano muzita raJesu. Ndoda kutenda Mwari nemukana waatipa wekuti tisangane pamasaisai tichinzwa vhangeri. Zvakanaka kuva nenguva yekumboonekera uchinzwa vhangeri. Zvakanaka kuva nenguva yekufambirana nezviri kuitika munguva takatarisa pamusoro pekuponeswa kwedu. Ndoda kutenda Mwari nekuti nguva dzekudzidza shoko raMwari panyika ino inguva dzinofanira kuti dzikosheswe kudarika zvimwe zvinhu zvose. Vanhu vanogona kutora nguva yakareba vachiona movie, vachiona makatuni, asi pashoko raMwari havatane kutsumwaira. Ndoda kukumbira nesimba raMwari kuti pakuteerera vhangeri munguva shoma tuwane mukana wekungoona nekuteerera izvo Mwari vanoda kuti tinzwe mukati menguva dzino. Ngatinamatei tigopinda mukati meshoko ranhasi. Baba vedu vari kudenga, tinotenda nemukana wekudzidza shoko renyu. Panguva ino taakuzarura shoko renyu, tinokumbira kuti muzarire hano dzedu, tinzwe zvamunoda kureva kwatiri vana venyu. Taurai nesu Mwari, tikunzwei kaviri muzita raJesu tanamata. Amen. Tiri kurarama mukati menguva apo zvinhu zvakaoma. Tiri kurarama mukati menguva apo vamwe zvinhu zvakanaka. Ndakadzidza mukati meupenyu huno kuti haikona kuchemera vanhu vose, nekuti havasi vose vari kuchema. Usataure kuti vanhu hatina mari, nekuti vamwe mari itoripo, vanongokutarisa woshaya kuti ari kuti kudii. Saka ndiri kuti inini tiri kurarama munguva
yemusanganiswa, mhurepure yekurarama. Saka panguva dzino ndoda kutarisa kuti mukati menguva yemusanganiswa, vanhu vaMwari vanofanira kurarama sei, vanenge vachinzi vakarurama vaMwari vanofanira kurarama sei. Saka toda kuti titarise shoko raMwari kubva kubhuku raHabhakuku. Bhuku raHabhakuku mabhuku asinganyanyodzidzwa nevanhu. Vamwe pavakatonzwa kuti maminor prophets vakafunga kuti maprofita asina zvikuru zvekutaura, but mune zvakadzama zvirimo zvatinofanira kuti tidzidze zvinogona kutibatsira maringe nekutenda kwedu. Bhuku raHabhakuku rakanyorwa naHabhakuku the prophet. Izwi kana kuti zita rekuti Habhakuku rinoreva kuti a wrestler or an embracer. Rakanyorwa between 612 BC to 588 BC. Rakanyorwa kucongregation yekuJudha vakanga vachirarama muSouthern Kingdom mazuva asimuka Babylon. Now, mukati mebhuku iri munogona kuona kuti kunyorwa kwarakaitwa rakanyorwa rakasiyana. Vaprofita vakawanda pavanonyora, vanonyora vachitaura izwi raMwari kuvanhu. But Habakkuk seems to be opposite nevamwe vaprofita. He is more of a prophet ari kutaura maconcerns ake nevanhu kuna Mwari. Haasi kutaura maconcerns aMwari kuvanhu, ari kutaura nekubvunza mibvunzo yevanhu kuna Mwari. Saka bhuku raHabhakuku rine machapta 3, rinobvunza mibvunzo kuna Mwari, Mwari wopindura, then Habhakuku ozowana conclusion kubva pamhinduro yaMwari. Saka toda kuti tiritarise munguva shoma, tinzwe kuti Mwari vanoda kuti tidzidzei kubva papresentation ino. Ndoda kuti mutarise pfungwa idzi kubva mubhuku rese. Bhuku rinotibuditsira pfungwa yekuti iwo Mwari wedu uyu ndiMwari anogona kururamisa vanhu. Kunyangwe zvinhu zvakanaka, kunyangwe zvinhu zvakaipa, ndiMwari anogona kururamisa vanhu, but anovaruramisa nekutenda. The just has to live by faith. Saka zvidzidzo zvemubhuku raHabhakuku zvinofanira kuti zvitorwe tozviona kuti panguva yedu zvinoaplya sei. Toda kuti verenge bhuku raHabhakuku, Habakkuk chapter 1 verse 1. Ndichaverenga mu NIV verse 2. The oracle that Habakkuk the prophet received. Verse 2. How long, O Lord, must I call for help, but you do not listen, or cry out to you violence, but you do not save? Atotanga Habakuku zvakatokwidza ari kuti Mwari, kusvika rini ndichidaidzira kuti ndibatsirei, but imi hamuteereri? Kusvika rini ndichidaidzira kuti mumastreets maita violence, muri kumunzwa here, but you do not save? Nyaya yeviolence haina kutanga nhasi, yakatangira kare, but Bhaibheri riri kutibuditsira manje kuti kana dambudziko raramo mukati memastreets, kana dambudziko raramo mukati meraramo yevanhu, kana tochema, tinochema kuna ani? Chinhu chekutanga chandoda kukubvunza munhu waMwari ndechekuti kana dambudziko rakuwira, kana wochema, unochema kuna ani? Habhakuku ari kuunza chidzidzo chekuti mukati mematambudziko anogona kuvira vanhu, mukati mematambudziko anenge akasaraunda nyika, mukati mematambudziko akasaraunda mhuri, kana zvinhu zvaoma, vanhu vanoudzani? Saka Habhakuku ari kudzoka achitidzidzisa kuti mumazuva amararamo zvanga zvakafanira kuti kana dambudziko yao rauya, udzai Mwari dambudziko. When Habakkuk was troubled, he brought his concerns directly to God. When you are troubled, where do you take your concerns to? Vamwe vanoudza shamwari,
vamwe vanoudza mabhesti, vamwe vanoudza hama dzavanofunga kuti dzinobatsira, vamwe vanoudza ana tete, vamwe vanoenda kuvafundisi, vamwe vanoenda kuvanhu vanofunga kuti vanogona kuunza masolutions. Asi ndoda kuita presentation kwauri panguva ino yekuti zvanga zvakanaka kuti kana dambudziko rauya rakuwira mukati menyika yatigere, mukati menyika yatiri kurarama, kuudza Mwari. Muimbo wekwedu panhamba 64 anoti I must tell Jesus. Muudze Jesu. Mwari akagadzira nzira yemunamato senzira yekumuudza zvinhu zvinotinetsa, zvinhu zvinotitambudza. Saka Habhakuku ari kutibuditsira pamusoro penyaya yekuti kana dambudziko rasvika, udza Mwari. Saka dambudziko riri papi. The problem is not with God and his ways, but it is our limited understanding of him. Vanhu vakawanda vanoti Mwari haanzwe, Mwari anoita seanononoka. Verse 2 yatiyo, or cry out to you violence, but you do not save. Zvinoita sekunge Mwari asingasave. Nemhaka yei, nekuti dambudziko nderekuti tinoda kuti Mwari afitire muajenda yedu, afitire mune zvatiri kuda. Mwari ndimwari, haamhanyiswe nekuti paita dambudziko. By the way, our God is not a divine waiter. When you call, when you are eating and you say I want some salt, waiter anomhanya. Mwari haamhanyise, so haamhanye sekunge uri kudaidza kuna waiter wako. Mwari anoziva kuti zvii zvandinofanira kukupa panguva yakadai. So in other words, I'm saying amidst the problems, amidst the trouble, our God is in control. Nemibvunzo yatinayo yakawanda, yekufirwa, yekuitirwa zvinhu zvakasiyana-siyana zvinotiwira, Bhaibheri riri kutibuditsira kutiko ngatitaurei naMwari. Kana tataura naye, iye akatendeka anotinzwa. Saka bhuku raHabhakuku chapter 1 verse 1 zvichienda mberi iri kutitaurira pamusoro pezviri kuitika Habhakuku achirarama. Anomenshena maconcerns akanga arimo mukati maJudha. Anotaura pamusoro pematambudziko einjustice dzakanga dzichiitwa sezvimwe zvinongoitwa patinenge tichirarama. Zvinhu zvemunyika hazvife zvakava correct, hazvife zvakava right as long as Mwari vasina kupindira. Vanhu havaunze masolutions ari lasting. Nekuti vanhu, because they are limited, fact yekuti tinofa imharidzo hombe inotaura kuti we are limited. So we need a God who is unlimited, who can bring solutions that are unlimited, because he is eternal. Anogara nekusingaperi. Vanhu tinogara nguva shoma. Saka ndoda kuti muone kuti Mwari ari kutibuditsira pfungwa yekuti ngatiindei kwaari, nekuti ndiye mhinduro, nekuti ndiye ega ane masolutions ari lasting. Saka ukaverenga chapter yese yaHabhakuku chapter 1, Mwari vachitaura pamusoro pematambudziko, Habhakuku achitaura pamusoro pematambudziko ake kuna Mwari, Mwari vanomupindura. But ndoda kuti tikasike kujamba tiende pachapter 2. Chapter 2 ndinoifarira nekuti Mwari vanopindura imwe complain yaHabhakuku. Asi vanoti kudii vachipindura pana chapter 2 verse 1 kusvikira pa verse 5. Ndoda kuti ipapapa ndo pachikwekwenhero chekundosvika pa presentation yedu. Saka ndoda kuti muteererese nekuti pane nyaya. Saka Habhakuku ataura maconcerns, abvunza mibvunzo yaaifunga kuti iyi ndo mibvunzo yatingabvunza, Mwari anogona kutipindura. Mwari vanomupindura zvedi. Now pa verse 2 apindurwa, chapter 2 verse 1 apindurwa. Anoti kudii? Anoti I will stand at my watch and station myself on the ramparts. I will look to see what he will say to me, and what answer I am to give to this complaint. Habhakuku ari kuti ndapedza kunamata, ndapedza kutaura maconcerns angu ese kuna Mwari, zvese zvinondinetsa Mwari ndamutaurira. Saka zvandakuita izvi, ndichaenda panzvimbo yangu yekurindira. Come on, I'm skupabata. Ndichaenda panzvimbo yangu yekurindira, the place where I will wait. And iye
what he will say to me. Vanhu vakawanda vantu vakanamata vanobva vatiza. Vanhu vakawanda vantu vakanamata vanobva vakanganwa. Habhakuku ari kuudza chidzidzo chekuti dzidza kuita conversation naMwari pamunamato. Kana dambudziko rakunetsa, waudza Mwari, iwewe chienda panzvimbo yako yekumirira mhinduro. Vanhu vakawanda vanobva. Usakasika kubva panzvimbo yako yekumirira mhinduro. Zvakanzi kana ndasvika ipapo ndoda kunomira. Waiting patiently for the answer. Ndoda kuti kudii kwatiri tose. Vanhu vaMwari, kana tiri vanhu vanoudza Mwari matambudziko edu nezvinhu zvinotinetsa, we should have an attitude of expectancy. Each time when you pray, do not think that your prayers are in vain. You should pray for the spirit of the attitude, that attitude of expectancy, to say, zvandataura naMwari, Mwari vachandinzwa, kana vandinzwa, vachapindura, kana vapindura, zvichaitika, nekuti ndiMwari wareva. Amupo. Saka verse 2 inotiyo, then the Lord replied, uyu Mwari uyu akatendeka. Kana vanhu vachema, vataura nyaya dzavo, Mwari wedu haazorambi akanyarara mukati medambudziko revanhu. Anosvika paanopindura vanhu, hanzi Mwari akapindura. We should get an amen. Why? Because our God is a God who answers our concerns. He answers our prayers. Mwari vanopindura. Vanoti kudii vachipindura. Zvanzi izvona Mwari. Write down the revelation and make it plain on tablets so that a herald may run with it. For the revelation awaits an appointed time. It speaks of the end and will not prove false. Though it linger, wait for it. It will certainly come and we will not delay. Zvakanyorwa izvi ndezvenguva yakatarwa. Zvovavarira kuguma kunyangwe zvikanonoka. Uzvimirire, hazvingareve nguva huru, nokuti zvichauya zviro kwazvo, hazvingaiti nguva yakareba. Ndoda kukutaurirai vanhu vaMwari kuti dambudziko redu one day richange yanhoroondo. Ndoda kukutaurirai vanhu vaMwari, zvichemo zvedu someday ichange yava nhoroondo. Patiri kunetseka napo, tichapabva nekuti Mwari wedu vanenge vapindura mhinduro, vanenge vapindura mibvunzo yatinenge tiinayo. Mwari wedu ndiMwari vanopindura mibvunzo. Mumwe musi zvichabhadhara, ende kana zvabhadhara, Mwari varida kuti tuone kuvimbika kwake, tuone kutendeka kwake, nekuti ndiMwari anogara nekusingaperi. Saka apa kuku ari kunziko, toda kukupa a surety of the answer. Saka ndoda kuti zvinyorwe izvi padombo, kuti kunyangwe anomhanya anogona kuzviverenga. Vanhu vaMwari, mhinduro yaMwari is a plain answer. Kana Mwari vapindura, haufungidzire kuti apindura here. Haufanire kuita madoubts kuti ndiMwari here kana kuti zvimwe zvinhu, kana kuti kujoinidza kwatinoita. Dambudziko ratinaro nderekuti iro patinoisa minamato yedu, kutenda kwedu kuduku zvakadaro zvekuti kunotsvaga zvimwe zvinhu zvatinoda kukubatsira nako. Ndo paya pekuti kana wanamata unobva wazoenda kuna sekuru vanogona kuda kukujoinidzira kuti nyaya dzako dzifambe. Kana wanamata unogona kutsvaga dzimwe means. Ameno kuti wakaiwana kupi vhesi yakanyorwa kunzi Mwari vanobatsira vanozvibatsira. Ndiri kuti inini, Mwari vari kuti kana wataura nyaya dzako, mukutaura nyaya dzako kwaari, watozvibatsira, nekuti waunza nyaya dzako kumuridzi wenyaya. Zvawaunza kumuridzi wenyaya ndiye akuti chiteerera unzwe, ndaakuda kukupindura. Saka mhinduro iri clear, ende zvandoda kukuudza ndezvenguva yakatarwa, ende zvaakuda kusvika, but zviri kuda kuti uve patient. If you are not patient, you will not get the answers that the Lord wants to give you. But Mwari avarambe vakataura izvozvo, vanopfuurira mberi, vanonosvika pandoda kuti mubate paverse 4. Vanotipo, see, he is puffed up. His desires are not upright. But the righteous
we will live by his faith. Amuna upanzwa. Regai ndiverenge nechishona so that zvijeke. Verse 4 muchishona inoti, tarirai, mweya wavo una manyawi, hauna kururama mukati mavo, asi akarurama achararama nokutenda. Mukati menguva dzatiri kurarama, muri kutsvaga vana baba nana mai, vakomana nevasikana, vanonamatira kuti Mwari abvise manyawi mukati mehana dzavo, Mwari abvise kuzvitutumadza mukati meupenyu hwavo, Mwari asime kutenda kunouya kuburikidza nekururama. Nekuti vhesi iri kuti, asi vakarurama vangu vachararama nekutenda. Zvii zviri kutaurwa naMwari? Mwari arikuda kuti tione maonero ake, mainjustice emunyika, kunonoka kunoita sekunge Mwari vari kuita, kushaya mhinduro kwatinoita mukati meminamato. Mwari ari kutiko hachifanire kukubvisa pakutenda izvozvo, nekuti vakarurama vangu vanorarama nekutenda. Saka chii chiri kuitika panapa? Uchadzidza kuti God does not answer questions, he answers a person. Nekuti vanhu kana vachibvunza mibvunzo, sometimes vanobvunza mibvunzo isiri yavo, vanobvunza mibvunzo yasingarevi. Saka Mwari anoadresa ma-issues emunhu, kwete mibvunzo yake. Saka tiri kuti kudii apa? Tiri kuti patinenge tichinamata, God interprets the meaning of what we say, not just to say. Saka ukaita munamato usina zvaunoreva, unoita sekunge washaya mhinduro, nemhaka yekuti Mwari haatsvake kutaura kwemuromo, anotsvaka kutaura kwemwoyo. Patinonamata tichiudza Mwari, tiri kutaura nemwoyo here kana tiri kutaura nemuromo? Vamwe takakrema vocabulary yemunamato, vamwe takastadha tikaona kuti mazwi anogona kuita sekunge anofadza Mwari ndehaya. Mwari haatsvage kufadzwa pamazwi, Mwari anotsvaga kurevesa kwemwoyo. Saka Mwari anopindura munhu pamusoro pedambudziko raanenge ainaro. Saka Mwari vanotanga kuudza Habhakuku mhinduro dzakafanira. Habhakuku hasha dzaainadzo, kugunun'una nematambudziko aakalodha nawo mukati memapendekete ake, anosvika pakunzwisisa mhinduro yaMwari, nekuti Mwari vakanga voadresa munhu sezvaari nedambudziko rake. Saka nawo Mwari wedu vanzwa, vapindura, vataura naHabhakuku, vanosvika pavanomuudza zvinhu zvaakafanira, zvinhu zvaanofanira kuziva. Nekuti Mwari kana vakatarisa mwoyo, vanoverenga voziva kuti munhu uyu anoda zvakati, munhu uyu haadi zvakati, izvi ndo zvakamufanira, panguva iyi ndo pandichamupa zvakadai. Kusaka mhinduro iri kuti nyaya iyi ndenguva yakatarwa. Dambudziko ratinaro nderekuti vanhu, we don't understand the appointed time. Usati nekuti vamwe vese vawana izvi mukati megore rino, saka ndinozviwana. It is not yet your appointed time. Kokuita competition, kokuita unge uri kuita challenge yekuti ngatikasikei, vamwe vedu vatopera, vese vatororwa. Aiwa. Mwari ari kutaura kuti izvi ndezvenguva yakatarwa. Izvi upenyu hwatinorarama vanhu vaMwari, munofanira kuziva kuti mumwe nemumwe ane textbook rake rine nguva dzakatarwa naMwari. Usafunge kuti textbook rako rakafanana neremumwe, paitika mhinduro dzemumwe ndo panofanira kuwanikwa mhinduro dzako, nekuti Mwari uyu anotiziva individually. Zvaanototaura kuna Isaiah 49:15 anoti, ndakakunyorai pazvanza zvangu, zvoreva kuti maperiods eupenyu hwedu panguva dzakafanira anomaziva. Saka isu tisu tinogona kudrega kombororo yedu kana tisina kuudza Mwari nyaya dzedu, kana tisina kunamata. Kana tavaudza, tisavamhanyisa
sekunge tine control naMwari, Mwari ndo vane control nesu. Munamato haudhonze Mwari pasi, unotidhonza pavari. Saka ndiri kuti kudini, upenyu hwevakarurama, upenyu hwevana vanotya Mwari, Habhakuku ari kuti ngavadzidze kumirira mhinduro dzaMwari dzinouya panguva yakatarwa. Saka ndosaka Bhaibheri riri kutiro nyaya iri panapa iyi ndeyenguva yakatarwa. Zvovavarira kuguma, hazvingatori nguva huru. It's coming. So it's twofold. Let me speak about your personal needs, your personal issues. God is saying, at that time that I've appointed, it's coming. Zvatara, ndiri kuti iwo zvauri kuda izvozvozvo, Mwari ndo zvavari kuti it's coming. Just wait patiently for it. Don't go around and ask other means. Wait, uri panzvimbo yako yekurindira. God will answer you. Saka Habhakuku atidzidzisa nyaya yekumirira pamunamato. Amirira. Chapter 3, chipedza nyaya, anohwisisa mhinduro dzaMwari kuti the answers of God are sure and true. And they come at the right time. Saka chii chatinowana pa chapter 3. Ndoda kuti tiende pa chapter 3 verse 17 to 19. Titarise kuti anoti kudii mushure mekunge aita an experience yemibvunzo, Mwari vopindura, obvunza, Mwari vopindura, oenda kunomirira panzvimbo yake, Mwari vopindura, obva adzoka nawo. Akuziva nekunzwisisa zvataurwa naMwari. Anoti kudii akatarisana nezvaari kufesa pararamo munguva yaari kurarama. Zvakanzi Mwari muri Mwari akaita sei mimi, zvekuti munogona kushandisa mahedheni kutrita vanhu venyu. Habhakuku anonesaka ari kuti Mwari, what kind of a God are you? Zvakanzi naMwari, it's all right, I'm answering you. Now I want you to listen carefully when I speak. Saka anotaura naMwari, kana ataura naMwari, Mwari vanozomupindura. Vamupindura, iye anowana conclusion kubva mushoko raMwari. Anoti kudii? Anoti iye pa verse 17. Though the fig tree does not bud, and there are no grapes on the vines, though the olive crops fails, and the fields produce no food, though there are no sheep in the pens, and no cattle in the stores, yet I will rejoice in the Lord. Yet I will be joyful in God, my Savior. 19. The sovereign Lord is my strength. He takes my feet like the feet of a dam. He enables me to go to the heights. Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake. Ndinofarira kupera kwebhuku raHabhakuku. Rechishona rinonyanyondisvitsa pedyo. Achinyora anoti kudii pa 17. Nokuti kunyangwe muonde ukasatunga maruva, nemazambiringa akashayikwa zvibereko, kunyangwe kubereka kwomuorivhi kukakona, neminda ikasabereka zvokudya, kunyangwe makwai akapera muchirugu, nemombe dzikashayikwa mumatanga. Verse 18. Kunyangwe zvakadaro, ndichafara kwazvo muna Jehovha, ndichava nomufaro muna Mwari woruponeso rwangu. Inzwai kutaura kwaHabhakuku kwakazara nakunyangwe. Kunyangwe ndoda kuti kwatiri kune vaya vangada chatingati musoro wenyaya. As we come to the close of our presentation, Habhakuku ari kuti kunyangwe. Kunyangwe zvii zvaari kuti kunyangwe? Ari kuti kunyangwe kwakashayikwa mafruits pamafig trees, inini ndicharamba ndichivimba naMwari. Kunyangwe magrapes akasabereka, miorivhi yakanga yakabata ikonomi yaIsraeri ikasaita,
no produce of any kind, lack of sheep in the pens, makettles akashaika, even in the stores. Handigumbuke, handirwadziwe kunyangwe zvisipo. Inini mufaro wangu unodzatuka muna Mwari. Kunyangwe. So what is he saying here? Nzwai vanhu vaMwari. Zviri kunzi one commentator wandinoda anoti, our feelings should not be controlled by events, but by faith and God's ability. Our feelings should not be controlled by events, but in God's ability. Vanhu vanovhiringidzika nema-events eupenyu. Kusaka uchiona kuti iko kunyangwe vanga vakatarisira mwana akasauya, havachanamata vatogumbukira Mwari, vanoti kubvira rini tanga tichinamata. Our feelings should not be controlled by events. God, who has allowed this to happen, knows what is best for us only if we are patient and faithful to him. Chimwe chii chaanotaura, anoti, though all outward means of support shall fail, still I would trust in him. Zviri kutaurwa apa. Baba vakafa mazuva eCovid. Fees hakuchisina. Zvinhu zvakaoma. Mwana akaenda wenera. Kana kuti kuJoni haasi kutumira mari. Zvinhu zvakaoma. Tinoita sei kumunda kwatanga tichitarisira kuti ndo kuchabva zvekudya zvedu, mvura haina kunaya zvakanaka zvekuti tikohwe zvakanaka, hakuna chekubata. Basa ratanga tichitarisira kuti ndo rinounza salari, kupera kwemonth rakatopera. Zviri kunetsa. Patakati regai tirere vana nenzira kwayo yekuvakudza sevanhu vanotya Mwari, vanongomitisa nekumitiswa. Zviri kunetsa. Ko chii Mwari chiri kunetsa? Vana vakuita sevanopenga, vari kungotora guka mutoriro, vana varasika. Zviri kufamba sei? Mwari ndakakugumbukirai zvikanzi izvona Habhakuku hatigumbuke, tinoti kunyangwe. Tinenge tiine mufaro, nekuti mufaro wedu haukontrolwa nema-events, unokontrolwa naMwari anotungamirira upenyu hwedu. Mukati mematambudziko, nekuoma nekurema kwezvinhu, Mwari vari kuti ivo, dzidza kuti kunyangwe. Mwari wedu ndiMwari anoda vakatendeka, vanoti mukati mematambudziko, kunyangwe. Tinoselebrata nekuti Mwari vane hanya neupenyu hwedu. Though our dreams are shattered, I know, and this I know, God is in control. Zvaakanga achida kubva pakutanga kwenyika hazvina kuitika. Adhamu akatadza, but Mwari havana kumuuraya nekumurasa. Vakagadzira, vakararama nemunhu mutariro yekuponeswa kwake. Ndo matiri. Ndiri kuti inini, kana Mwari vakagadzira zano mushure mekunge rekutanga raakanga aitira Adhamu rafoira, iwewe sei uchigumbuka kuti zano rangu ratofoira, ndinongoda zvinhu zviri perfect? Zvakatokundikana. Chiti kunyangwe zvakundikana. Kuna Mwari anogona kugadzira nzira pasina nzira. NdiMwari vanogona kuunza solution pasina solution. Saka tiri kuti isusu vanhu vaMwari panguva dzino, let us have faith in God. Though all outward means can fail, let us believe in God. You know what? Kana tikasawana zvinhu zvinobatika kunzi ndatambidzwa ichi, Mwari varotsvaga vanhu vakatendeka vanogona kumira only by his promises and being faithful only by his promises, and that will fulfill desire yaMwari. Mwari vatiitire zvakanaka. Mwari vatiropafadze, vatitungamirire, tizive kuti upenyu hwedu hwakasimwa pamunamato, upenyu hwedu hwakasimwa pakutaura naMwari. Tiri mukati mematambudziko akatisaraunda, but zvakadaro tinovimba naMwari anopa maansa panguva yakafanira, anotitaurira kuti dzidza kumira panzvimbo yako yekurindira. Toda kunamata. Ndinoziva kuti unogona kuine matambudziko akasiyana-siyana, uri kufesana nezvinhu zvinorema zvekuti pastor muri kuparidza henyu, but hamusi kunzwisa nyaya yandinayo pano. Zvinhu zviri kundiremera, zvinhu zvakagozha, but ini ndiri kuti kubva mushoko raMwari, Habhakuku ari kuti iye, the just shall live by faith. How are we just with God?
we are justified when we just believe. How are we perfect? We are called perfect when we are being perfected. Zvese izvi zvinouya mushure mekunge tanzwisa ukama hwedu naMwari. Mwari watiitire zvakanaka, Mwari watiropafadze, ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, tinotenda nenguva yekudzidza shoko renyu. Chatinoshuvira ndechekuti Mwari, mharidzo iyi iwane nzvimbo yekuraramika mukati meupenyu hwedu. Zviripo zvinhu zvinogozha, zvinoremera, zvatakatakura, zvinoremera, zvatiri kuexperiensa, zvekuti kutaurika hazvitaurike. Vamwe misodzi yakazara pamatama. Asi Mwari, tidzidzisei kutaura nyaya dzedu kwamuri nekumirira panzvimbo yedu yekunamata. Tigotaura saHabhakuku kuti kunyangwe tinovimba naMwari, Mwari werufaro rwedu. Tatenda Mwari nekuti matinzwa. Muzita raJesu tanamata. Amen. Tenzi kozowarini musati masvika, moyo yedu yaneta nekumumirira, yowarini yonguwa inopenya kwazvo, kupenya kwembiri nekuonekwa kwenyu, kozowarini tenzi mubude kumusha, matononoka tenzi vamwe vadzokera, tenzi vatendi venyu vazara nezvivi, vashoma vakamira murufaro rwenyu, mutsanyi vakarara, chemanyi vamuke, vanoyeranga vati tenzi aswedera, mwenje yenu ivute, zviuno zvisungwe, vese vagadzirire kumuona tenzi, mutsanyi vakarara, chemanyi vamuke, vanoyeranga vati tenzi aswedera.